vana vavana kutera munhu akawauraya. Ini handina kana sendi randiri kuda kubva kuvanhu vava. Kana vachikwanisa can come kwandiri timutse vana vava varwise munhu akaita sei akavauraya. Vana vava mukoma vakaurawa. Asi unozochenderera chekuti munhu anenge anyebewa nen'anga uko kuti toda ropa revana ouraya vana. Dzimwe dzenguva ropa racho harinoshanda. Vava vanhu vanenge vachitraira kusimuka mabhizinesi. Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe, patinodana maartist, maactors, vanhu vakangosiyana-siyana, mamen of God, kuti kurukure nyaya dzinenge dzichinetsa munyika kuti tinyatsonzwisisewo. Samuzuva ranhasi ndina madzibaba Masango, isinowati mutumwa Masango. Mutumwa Masango munhu wekuti what is spiritually strong when it comes to nyaya the spiritual life. Ikokoko ndo kwawo ikokoko. Saka pana zvinhu zvakawanda zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvatofungidzira kuti tofanira kugara pasi nevanhu vaMwari timbokurukure navo timbonzwa kuti zvii zviri kunetsa, zvingava zviri zvichii zvakuitika munyika yeZimbabwe. Recently tine nyaya yakaitika kuwadzana extension yevana vakaonekwa vari mubhuti, inova nyaya yekuti rwadza zisingaiti, mwoyo yedu iri kubleeda ropa right now just because of nyaya iyoyoyo. Saka timboyatsonzwe kuna mukuru kuti zvii zvinenge zvichimboitika, urombwa here, chii chinenge chamboitika. Seivo vanhu vanobatsira zvinenge zvabva kuna vanhu vanobatsira here kuti vazoti no toda ropa revana 3 amanaka. It's painful. Mama one. But before ndakambonzwa mutumwa, ndisada kukuridza muchirongwa, ndakambonzwa mutumwa achiti zvoni n'anga idzi dziri kudzipa 3 months dzinenge dzisisina, kunenge kusisina n'anga uku, zvese zvekutumirana nyuchi zvinenge zvapera. Saka maona ndiri kuita ndikuona ke chiprofita ichi chaita come to pass zvakuitika, because nyaya dzenyuchi hatichanyanya dzinzwa. Mutumwa baba Sparks kuti kazwa ndekuno nimutsa anomutsa madzibaba. Munoziva mukoma Sparks chindikana chekuti mweya kana watodzidzisa unenge watodzidzisa. Ndakakudzeni kati n'anga dzicharira kumaminitsi mashoma kuchasara n'anga dzechokwadi dzinenge dziripo mukati asi dzenhema saa mukuti dzenhema ko nyaya dzenyuchi hakusisina. Kana kudzeni kati nyuchi haguna chinhu chinonzi nyuchi haguna. Sakuotoita zvenyuchi angari mafanizesa. Ndikakuti mafirimu anogona kutoitika achitowandika pamwe dzinguva pamwe anadzo asi dzakapera. Pamwe anadzo dzakapera asi mafirimu. Basa redu iri ndisakachita kuti kana vanhu tichirapa vanhu hazviri kuti n'anga yakashata muprofita akanaka. Tese kundima maprofitawo futi vanenge vachitawo mafirimu nen'anga futi. Sachendera chekuti mafirimu makamawanza pabasa raMwari kana pakubatsira vanhu makawanza mafirimu, kureva kuti basa renyu harina kwarinoenda sei kwarinoenda. Munenge uri moto wamashanga. Wakukwanisa kubika sadza unokwanisa kudzisapoto chete kunze, asi kuti mvura izofashera mubike sadza hazvikwanisiki, chikonzero moto wamashanga. Saka wakaona vanhu vachiita mafirimu ekuti nyuchi tatumira nyuchi, ngapaite kana 1 munhu anondiudza kuti nyuchi ndakadziona shuwa dzichitumirwa, hapana, andorikona. Saka nyaya yekuti vanhu tinotsvaga mbiri nezvinhu zvisina basa zvinouraya zita redu. Saka vanhu vanofanira kuziva kuti chinhu chandiri kuita panapa ndoda kuti usazvikudze kana kuchita mbiri stereka, asi itira kuti vanhu vaponeswe vaoneswe, ende usingaiti zvinhu zvinokuda kuti zvikupe mbiri panguva diki iyoyo asi mangwana zvichiuraya zita rako. Saka vazhinji vanopfuchira mazita avo vega. Chikonzero vanoda zvinhu zvopedyo nemafirimu yavanoda. Unonyebera munhu ari kuingirende kuti watumira mari zvosoda kuti kutumira nyuchi negudo zviwe ikoko. Mafirimu munhu anogara 2 days 3 days asi kuona nyuchi akaona yamburuka maruwa yobva apa munhu dzinenge dzauya asi pasira andogona. Saka chiripo ndechekuti vanhu ngavazive kuti kana tichiita basa rokubatsira vanhu ratakatumwa naMwari naro, chero n'anga dzinototumwawo kuita kuziva kuti mudzi uyu chakati ichi kutora kuti kushopera kutotumiwa kwanenge watoitwa. Asi nyaripo ndikuti kana tazviita ngatizviite zviri zvechokwadi. Zvakafanisa pa vanhu mvura nematombo kumasoni zvatinotopa vanhu.
kana takupa huku taudza kuti huku inoda zvakati tikuda zvakati ndikutora chinhu chinoshanda asi unotora huku yemugwavha apo ndakatora huku yemugwavha apo ndichitora pane munhu akurwa nechidhoma totega ndibhuroke ipapo huku yemugwavha ifeka bhuroka chidhoma inotodziwa ikandwako kantorwa iwo wacho muridzi wacho futi waenda kusa huku papi ipapo saka kuona kuti mafilms mafilmu ndiyakawanda pang'anga zhinji dzakawanda mafilmu baba waiona mumwe akaiswa mombe chinzi aita baba mombe mazondo yakagadzikwa mazondo ada kutochekwa kuti abikwe zvakanaka titodya mazondo waitomaiona achishutiswa anditokuona saka nyaripo ndeyekuti ng'anga dzakanyakwanza mafirimu nokuda kukasira kusimuka nezvinhu zvinokuuraya usafanira ukandounyauza kuti chinhu chandiri kuita ichi ko zvekunamirira zviri kuizvezvo kana kuti zvimwe zvemadrama baba zvezvezvi zviriko zviriwo asi kwete zvese like isu baba ndakakudzenga ndikati pati ndakagadzira vanhu vachinamira nesati budise izvozvo because munhu aya nedambudziko rake pandiri saka ini munhu yakana vanhu vakanamirirana handina need yekuti ndiburitse because handisi kutsvaga iye anamirira ndichaudza muti chakachaya handiteka because vona vese vachinjona vanamirirana vakaona vakuzoburitswa vakaona pakuburitswa poiswa phone number pane zvakutoitika pane zvakutoitika pane urungo hwakufambirwa uri makanamirira pamufakosi wandikaona oriwo akatwa nepolisi iyeyo hapana kuda phone number iyeyo chochochi chokwadi ukona zvaita phone number zvakafanira inini kana ndichiya panapa zvakafanira ndichitaura basa rangu panapa already basa rangu ndinotaura panapa ende ndichimira pachokwadi inini isusu manje tasiyana nokuti tate vanhu vanamirirana isi panapa isusu tichitoudza vanhu kuti kune basa rakanaka riri kwatiri andopaona zvisinei nekunamirira kwevanhu chete tikasiya phone number dzedu panapa isusu tine zvinhu zvakajeka zvatinenge tichiratidza vanhu plus zita redu madzibaba masango harisira nhasi zita rangu izita ragara muindastry usafanira kuziva kuti wakaona ana macheso wakaona ana jabres ana winki d vanhu vagara muindastry saka wakaona coming artist achida kusimuka achida kutomhanya kutoti da kutoovhateka madhara aika pane nyaya paipakanaona freeman achiti pompom achikaperezekaachitawo danger zone anditeka isusu madezi aitanga achitotonabata wana mugodha sasata ano mbiri asi nomadezi aita tosimukawo anditeka iye freeman amataura uyu aminoti munobvumidzwa here kuendawo kumawane hkd festival yavari kuita musa 25 october kuglamis aminoti mune muri kuhere mutumwa isusu vakatiinvita totosvikawo katika tokwanisa kuti ari kati tinofarawo handiteka isusu totodawo kutosvikawo panzvimbo dzedze chitonakidzawo tiri vanhu venyamaka mweya ugara wakatibata pese tinofanira kumboenda kumbofarawo zvandichaita ndichataura nahkd boss andika kuti vakutsvagirei matickets munge muriko musa 25 aiwa tinenge tiriko vakatotipa matickets tinoenda ende tozosapotawo futi tasvika mukati hazviri kuti todakupiwa zvemahara chete asi tofanira kuzosapota tamukati asi une tamboratidzwawo chido chokuti mutumwa yambosvika one papi nepanapa nditeka sezvatinoonawo vamwe tichiinvitwawo kunzvimbo dzakasiyana-siyana ndimapaona plus ndokwangu ndari uenika muchinda ndokwenyu banje abi yangu manyopora here sure alright mukuru pane nyaya iri kurwadza zvekuti semazimbabweans tiri kushaya pekubata tine pain zvezvizvi iri serious zvakaitika kuhadzana yekuti tarasikirwa nefuture nemapresident amangwana nemadokta nemanesi amangwana vari vadiki zvinova zvinhu zvekuti dzimba mwoyo wedu zvezvizvi kubhledha ropa nekuda kwenyaya iyoyo zvinhu zvazvo zvingava zviri zvekuti sekuona kwenyu manzwira maita nyaya sofa nekuona kwenyu spiritually zvingava zviri zvinhu zvemushonga kana kuti pane zvinhu zvakaitikawo ngoma sparks chiitiko chechi chakarwadza like ini handisipo zvangu ndanga ndimbori out zvodana ndiripo dai ndakasvikawo paground chinobatawo maoko nevamwe ndokunonzi kubatana one love ndanga ndisipo asi ndiri kuti kune vabereki vakashayikirwa nevana nematambudzikoi ende mwari akunyaradzei unoziva kuti kunyaradza munhu afirwa nemwana haanyaradzike asi kungosimbisana kuti unyaradzwe asi munhu afirwa nemwana kunyaradzika chako chaiko kunonetsa because unotoona kutoti ruva ratanho raenda
rasvava hatichadzoka. Mukoma Sparks chituko chakaitika pavana vaivaya, vana vaivaya vakaurawa. Sparks yeye ndio inonzi satanism, ndio inonzi Satan. Munhu yeye akauraya vana, munhu yeye akauraya vana vaivaya. Kungoti chitendero chinosiyana. Tepe vabereki vaivaya vakaurayirwa vana vaivaya vaifana kuuya kutiona vasati vaviga vana vai. Chero vavaviga izvozvi vana vaifana kuteera munhu akavauraya. Ini handina nasendera ndiri kuda kubva kuvanhu vaivaya. Kana vachikwanisa can come kwandiri timutse vana vaivaya varwise munhu akaita sei akavauraya. Vana vaivaya mukoma vakaurawa, asi unozochenderera chekuti munhu anenge anyebewa nen'anga uko kuti toda ropa revana ouraya vana. Dzimwe dzenguva ropa racho harinoshanda. Vaivaya vanhu vanenge vachitiraira kusimuka mabhizinesi, zvinhu zvandakaona pepe apa. Ende tu vana vaivaya vaida kuburitswa muno munyika, asi chikaitika pepe ndechekuti pakazoita crowd yevanhu vakawanda vakakasira kumhanya pachituko chipi ichocho. Saka chituko ichi kuti changa chane maziso akaita sei akawanda. Saka kuti munhu iye akaziva kusawana muputi kureva kuti akatoona kuti hapasina movement yekuita sei yekubuda nevana. Saka nyaya iripo pepe ndeyekuti vana vaivaya vakaurawa, asi obviously pamwe dzimwe nguva zvinhu zvavaitoda pavana vaivaya vamwe vanhu vakatora pavana ivavaya. Asi vanhu vaivaya ndo vanhu vanofana kungooneswa moto chaiwo chaiwo. Paanodya sadza anofana kudya sadza nemwana wewe achimuona. Tepe vanhu vaivaya baba ndiye kuti akaonekwa kuti ndinhengi. Vanhu vaivaya shwa mutongo unzi kuuraya wewe unonzi hauko zvavo. Unonzi unofana kuti ubviswe, asi ini ndinoona tepe vanhu vanoita zvinhu izvezvi vanofana kungoitwa yese. Kuhemwa vanhu vaivaya bozi vanhu vaivaya imhondi dziri serious. Ndonyaya itaura namiki nezuro achiti kukona vana vaivaya pane pamwe pacho pekuti unenge uchitizvoni kuti tiite death penalty muno muZimbabwe hazvisi right, but vakazotsogaya mana akakuraya vana vadiki kudaro kumana akakuraya future semakonzo. Fungidza kuti vanhu vakuraya huku hana mwoyo uruchiva, hana mwoyo ukutya. Vanhu vanofana kuitwa yese bosi kuti vanhu vakaregererwa vakadaro vacharamba vachikura vachiwanda. Munozva nezero mutumwa takasvika pakugoogle information kuti panzi ute basi panzi munhu aemwa panombodei hangman bozi haidi miki hurumende kana ichindoona izvi ndiri kurida basa iro ndotanga nevanhu ivavo kuti nini kana ndoona nguva yengana kana muZimbabwe muno muri kushayikwa nohenga toona nguva yenga. Asi tinongonamatirawo kuti chiramba tichinamata tichiita maprayers ekuti vanhu vanofana kuti vabatwe. Ndochokwadi. I know kuti kutaura kwatiita kunoku chero dziri mhondi dzinogona kutiona kuti ndizvatiri kutaura asi tichitya because izvezvi zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosirisa chituko chakadai chechechi. Saka tikuti isusu Mwari dai atiitira zvakanaka. Plus Mwari ane mhinduro mukoma. Mwari ane mhinduro. Ndochada kutaurirei. Mwari ane mhinduro. Unogona kuchita chinhu nhasi uchiti ndachiita ndakawanzika ende handichaoneka, asi uchatanga kutambudzika mamatambudzikiro ekuti aunoshaudza kuti zvandiri kutambudzika panapa izvi zvikumboitika. Vana mweya wavo ndekuti hauende wega ende hausi kuzozorora, nyedza kuzorora chaiko chaiko kusvika muridzi wenyaya aita sezvake abuda. Muna matu watiri kutoisa iwoyo kuti chituko chakadaro hachisi right. Unoona kuti vanhu ivavo havasi vega. Kuti last time futi pakaonekwa futi mumwe munhu kuwadzana ndakambonzwa futi anzi murume akabviswa mapatsi. Saka kuti chituko chikutoitika munzvimbo chisiri right. Vanhu vari kuda mari dziri fast than kushanda mpichana. Futi watobva kutouraya munhu futi pamwe wauraya munhu chinyebonzi business yako ichasimuka. Business yobva tanga kutodonha pasi zvamupedi twese wotozoregreta ndakaurayire munhu. Andogona iwo ira kubvunza kuzoti vanhu vatema kati vanhu vazhinji takapusa. Unonzi enda unouraya chakati uite mari. Zvafanana munhu anorumbeswa nen'anga kuda kurumbesa kuti uende kuita mari. Iyo n'anga ichotarisa kuti mumba mairi kugara denga choda kutodonha. Aitori kana bhutsu yekupfeka kana makumezi ekufuga haina, asi yada kukupa iwe kuti uende kuita mari
kuye adungochinja zvichin'anga aita zvichiprofita aita mari kandi achinja zvichin'anga chaite atsoke aita zvekungota kana business anditeka aita mari already semunhu anoita se anoziva kuti inini ndinoita mari ndinoitisa vanhu mari kuti iye chinhu chocho haatochidi dzimwe dzenguva tino vana vake sokakwana iwo ndiuri kunzena unouraya vana vako uite mari saka inokuti vanhu tinofanira kushandisa brain pamupacho kana tichifamba kunobatsirwa mungava muna namadzibaba munongava tofanira kutarisa kuti munhu anondite mari wacho iye akambomirawo sei inongoma sparks like kunyanyanya kunyanya dzechivanhu stereki ng'anga inokuti enda undambura musoro womunhu uye nawo da kuti uite mabhizinesi yako asimuke iyo ng'anga icho haina mabhizinesi rainayo hazvimeke sense andikuona yes ndo panogaita pakuti zvakafanira mwana wangu notonzi uwo mushonga wekutsvera uyu tendera vaminda vanhu vachitsvera mbesa dzavanhu dzichiya panzvimbo 1 asi kuti pfuma yekudya neurombo haina kwainoenda yes haina kwainoenda se kwainoenda initambotomashanga nguva diki diki zvita zvopera asi yamwari inogona kuya mbichana asi uchirarama long life because nyaya haikuita kuti rwadza kumana zvinosiririsa kunozva kuti kuuraya vana vanocho vanzonga kataitwa maoko anditi ndianzonenga vanzonga akasungwa maoko here kuzova kuti kufungidzira kungouraya mwana kunge huku ini ndiri kuti mwari ane mhinduro ngomasparks saka tiri kuti vabereki vemwana vanyaradzwe hatikoni kuvanyaradza asi anovanyaradza ndimwari ende anzi munhu wakafirwa nemwana haanyaradzike asi achanyaradzwa nani namwari asi peni iyoyo haibve mumwoyo kusvika pakufa asi ndimunobatsirawo vanhu unokwanisire kuromba nemwanasiri wako vanhu vanoromba vanhu vanotoita mabasa ropa rako vanhu vanoita mabasa but chaudzwa chiti nechekuti toda ropa remwana mudiki iwo bva anofunga kuti ropa remwana mudiki ndorwana kupeka ndinouraya andoona chikuti ropa remwana mudiki saka kuri what is bad tasati ati vanhu ngatidei mari chiziva madiro emari kugumira iwo mbofunga kuti vandikuraya mwana uyu dai ari wangu wandiri kuraya kurati hapana vanhu vane mwoyo usiri right kwane mwoyo wakaoma dai ari wangu wandiri kuraya mwana uyu unonzwa sei tutenda I think mkomasparks yetu tingangoita isiya yakadaro tichienda kumberi bosi inosiririsa yes alright tichakumbotara nyaya dzeurombo vanhu vanorombesa vanhu vakaita sei ing'anga inorombesa chichinoyazoitika panyaya chinoitika chekuti vanhu vanorombesa vamwe vacho havatori na toti kana chitoromba munhu anenge achitoromba kung'anga anenge achitoromba kung'anga asi ng'anga dzese dzinorombesa ndomubvunzo wangu chekuti ng'anga dzese dzinorombesa asi ng'anga dzese dzinorombesa kune type yacho yeng'anga dzinorombesa iwo munhu wakaona wakupiwa chinhu wonzi ichi usazorana nemukadzi wako munguva dzakadai wakaona wakunzi ropa wakaona wakunzi enda unosvika unouraya huku dai oziva kuti ndakurombeswa andopona chinhu chese chinokuita neropa nemukaka uzo ndakuita se ndakurombeswa inoti vamwe tora maruva pasouth africa apo vachinzi deredza ruva rako nemukaka every day kuri kuti wakutorombeswa andopona yes saka urombo hunobva kung'anga kudzing'anga asi kwete dzese kune ng'angawo dzimwe dzinotobatsira vanhu dzichenywe saka vanhu vanokuva kuti njakanzi ng'anga chese atova munhu wourombo kune ng'anga dzinorombesa kune ng'anga dzisingarombese asi dzimwe dzacho ndedzekushaya dzimwe dzacho havamwana vachizonyebera vanhu tinorombesa vachinyeba munhu anorombesa hatauri munhu anorombesa hatauri chii chinonzi gona negona kureva kuti gona mushonga wedzinza idendi redzinza unenge uri mushonga unodeketerwa mazita evana vese vedzinza vemhuri yese yedzinza unenge wakarombwa kuti mushonga uchararama nevana vedzinza kana vari vanasikana vachanzi vachapota vachirarwa kuitwa vakadzi inenge itori gona iroro ndo munobva zvinhu zvakawanda imomo
ende gona zvakare rinozvara zvinhu zvakawanda Sechi. inozvara kana zvimadumwa chichi ndomuno upenyu hwavanhu vazhinji mugona kana riri dzinza saka mushonga usiri right mushonga unopedza dzinza unopedza vanhu mushonga unokondorora vanhu vedzinza kuti makatozvara mwana wenyu panapa anenge akutozikanwa kuti muchingomupa zita chete zita ratopinda mugona kuti kana makanzi mufamily menyu mufana kufa musina kana mota mwana iye chero akazvawa ane chipo chaanacho chakutoburukwa negona riye chero pakanzi vana vomufamily munofanira vadzoke pamusha wese arorwa wese ngaadzoke pamba gona rereri rinenge rakutoita kuti vana vese varorwa dzimba ngadziparare vadzoke pamba gona iroro rinogona futi kutopedza zvipfuyo zvinzi zvipfuyo nengangani zvipfuyo already pakutanga nongotanga richichengetedza zvinonzi munhu aita zvipfuyo zvisingaiti zvipfuyo zvake zvinowanda wena asi hauraya kana chipfuyo kana chimwe chete kana ukambokura kumusha kune vamwe vanhu vaita mombe kana ma200 asi hauraya kana mombe 1 asi mombe dzokataswa dzakazoenda nekupi dzinenge dzakangopera kupararasa chikonzero dzaichengetwa negona saka dzaitanga kunomwiwa ropa negona dzongofa saka dzinenge zvinitoni mhiko kuti waita pfuma yakawanda asi haukwanisi kuinjoya nayo nguri yezita saka kuona kuti ndozvinoita gona izvozvo samadhizaini ngakadhako kana kadaro unoziva kuti mukati umu muno vamwe vanhu vane mari umu dzourombwa dziri serious dzotanona kuwerenga 3000 panapa asi iwo chaunoshanda nayo 3000 iyoyo hapana unoona kuti ndapiwa 3000 nemumwe munhu panapa papa ii ndinatokupa $100 panapa motondishuwa kuti masango ati ndipa $100 ndasenda panengwa 3000 apa at the end of the day 3000 iyeyo uchaona kuti inongoti haunoti kwaenda sei $100 iye nenda kupa unoti zonda zotenga jini nesheti were $100 watina zvaita sei zvashanda famba pachinja yatoshanda yes saka mukati vanhu ngatisakombe upenyu life nevamwe vanhu vane makona mukati mubaba ine magona zvayakaipera manje kuti makona aya anenge achisiranwa wakaona kazhinji pafimi pasishaya munhu anosiyirwa gona iroro kuti vese vamwe vanenge kuti akunamata hatikwanisa kubata zvinhu zvichi ende gona rimwe rinogona kutora sungarizo kuti waripiwa nogona kutoya pamachira pavanonzi baba wafa iwo ndiwakunzi musarapawana mwana mukomana mukuru otsvimbo nemachira ebaba yomusha iwo bva wati ndinda baba watopiwa zvinhu zvese andokona saka chinozoramba chiita nchekuti gona kuti rizoramba chiuraya vanhu kandi rirambe chishandisa vanhu chikonzero muridzi wana akafa aikwanisa kurikondorora akwanisa kuziva kuti inoshandiswa so wasara uchakwanisa kuribikira iwo hauchariziva asi vanhu vakuti wakafamba kuenda kudzin'anga kana wakafamba enda maprofita wakubata kuti musha menyu mune munhu akaromba akapiwa gona andokona nanasekuru wake kurova ndizvinoita gona izvozvo saka gona mushonga unobata dzinza wemusha uri very strong asi uchiuraya vanhu uchipedza vanhu saka hausi right ndopana pachinzi ndo mazita ari mumbiya mazita ari mumbiya anenge ari mugona imomo mumbiya zvasiyana negona gona mudendi pachinzi zita mazita vari muhari zvakusiyana kuti hari yacho iri kumasoveka ndiri kupi wazvozosiyana kuti iri kupi plus 2 chiripo nchekuti gona mudendi wakambona mapudzi ayaye mudendi unenge wakagadzwa nemapudzi ayaye wakashongedzwa nechekunze chacho right unogona kutonzi munhu akafa ropa rinotodeuka kuenda mupi imomo umwe wacho unenge une mafuta ekudhara anenge akaiswa mupi imomo nemishonga uri kuona asi chinja kukwanisa kufema zvochiunongosimuka intembe chafunga saka zvasiyana nehari yamukutaura hari dzinoshandiswa kumasowe dzinoshandiswa kun'anga asi hari zvadziri kushandiswa dziri kupa example dzinenge dzichitoputsa zvinhu zvakatoitika zviri kuitika mumafamilies yes ndine nyaya yangada kutaura about Toki Vibes. Toki Vibes akaita album launch rake and the album harina kuzova successful in terms of
attendance yevanhu vakauya kuchi that album launch. So my question is, iye anotanga maketa ende mutauni zveshoto kapinda mutauni maposters tikuita se tikutomaona zvinhu zvakadaro zvekuti unonge waronga event womaketa uchitova artist anogona vanoregedza kuuya hazvingave zvine chekuita futi nespiritual life like zviri spiritual. Yeah, chinoitika paipa chekuti zvinhu zvese zvinoda munamato pamberi. Chekutanga 1 2 ndakanzwa na wingidi wangu ari mutauni futa nditi that day kwakune chibuku anditi kwakune chibuku ya pamwe na wingidi anditi saka unokuti kwaipindwa pofuri futa nditi I'm not sure but yes. I heard saka kuti unokuti mapowers vanhu zvinosiyana kuti yetalk vibes akadedza vaimbi vakamira sei kupi uko plus 2 kupusha chinhu chese chinoda kupushwa vakasiyana Sparks nana Zigo nana Ola pachinhu chauda kuita yes andokona na Simserem andokona saka pana pamba chongo ndaroiwa sina kuroiwa asi usina kukwanisa kumanage kupusha depends kuti wapusha nani ndo right ndo zvine zviitika kuti radio yedu aripo anoteererwa nevanhu suppose go radio kunopusha maevhindi akaita anda kupusha inayo ndakaona hangu paFacebook paRarare vaita album launch yavo vaipusha you push every day vaenda kutora maartist akati macomedian ana comic elder kuti yes unotsvaga vanhu vari kutopisa panguva dzipi idzodzo vachipusha kora chinhu chochoka wakaita munhu wevanhu chinhu chakuchinitawo chinhu chevanhu chinofamba. Yes. Saka so far pana zvamataura mutumwa hamuna mbota spiritual side which means zvinhu izvi zvoona ngazvitova chekuita nespiritual side. Chinoitika mukoma chinoitika chekuti zvinhu zvese iye saka ndataura ndakati nini anofanira kuti ambozvienderawo here kuti kumunamato ndoda kubudisa chinhu changu chakati uzoti hakuna munhu anongoita chinhu asina kufamba zvoda kumbo vanhu tutenda zvakasiyana siyana mamatisi mahombe ikeni go kuna Nigeria go kuna Uganda go kunyika dzakasiyana siyana achinoita zvinhu zvakuti album rangu rada kundiite ribude vamwe iko kumasove muno vamwe vanotouyawo kwatiri taure mazita tichivabatsira neminamato kuitira kuti vanhu vaite sei vauye mapaona kuira kuti vanaona kufarira paFacebook handi pacome in ground paground pashaika anouya asi paFacebook vanaita kusimbisa kuti tiri kuuya takatozara yobva watoverenga kuti 1000 wati tiri kuuya 2000 tiri kuuya saka kuti rafuri yangu ini ndogona kuzowana pa 2000 3000 ndogona kuzowana 2000 vanhu saka saka ndakatori kumberi saka kuna vamwe vanogona kukusimbisa vachikusimbisa pasocial media asi asingazokwanisa kubudikira background pamwe mwanenge ndonditatira kutokumbira akatomira akatozembera pachechi yeRoma ritopocha tata wifi ipapo akutoedza tiri kuuya apara vachijiura zvacho vapara mazaro tiri kuuya vanonga vachisimbisa yes yes pose inoti kana munhu wakuita chinhu chakoka chinofanira kuva chiri matured kuti chikubata vanhu vakaita sei like talk inotoka neimba music inobata inoanemba music futi asi dangomzo mutiudzi munhu waka achimboita kana 6 masong 8 masong angori this time ainzi pane nyere kupa ndakanzo pane mali fantuma album anditi ndakanzo 50 Fifty zakawandisa ndozvona nditeka 50 saka vanhu vanozoti zvokumbofamba sei maisha mane imwe raive ne45 here randi chicken chama chicken chama ngoma awandisa ivo alright mutumwa nyaya dzanga ndinadzo ini dzakada ndiyatsonzwisisa nekubvunzisisa I think tadzita nezvadzo but obviously kaita navanhu vari spiritual unofanira mboyatsotiudzawo kuti ndezvipi zvinhu pavana panana vanyowana ndakuona zvamunobatsirawo newo kuti zvamakwanisa kurapa zvamunobatsirawo alright madzimba masango achinji vanoziva nezvedu akutanga kutionawo nhasi indoita back to sender inozikanwa zvikuru madzimba masango kuti vanoita back to sender kura kuti mucheri wegomba rani rake varoi vari kuroya todzosera mhepo kuvaridzivani vadze kuvaroi vavo zvakare tinoita inonzi dokusenda yamakachika mukoma Sparks kuti okay
tati auya tikulokeni ndiye atinoita lokusenda iyoyo toita zvinhu zvakawanda like mudiwa muna mato mudiwa varume vanenge vachiti tine maproblems like ndine mushamwari yenyandanza muchitaura nezvayo kuti ine problem ngaiuye tiisote toigadzirira utodiwa nemunhu wako zvakanaka pamwe pacho zoti pana vanhu vanopinza mhepo pamamarriages kana pamarelationship yatinenge tichiita vanopinza mhepo baba iri serious yokuti mukadzi anopfekwa nemweya kuti munhu anofambisa naye asisiri wokarasi yangu asi iwewe ndiwatomuchenesa kusvika palevo ipi iyoyo watomurukisa musoro zati wakamboona kuti chero mukadzi wemunhu achinzi aita gumbo mupa gumbo panze aura anenge atocheneswa nemurume wake mumba asi wozotoenda kunoita zvese kunze saka kuti aonekwa nokuti akachena asi dai angatori janga haitomboonekwa saka kuti pane vanhu vanotokonsera dambudziko kuti watopusha mukadzi wako kumuti maenda wafidha amazai vadya everything vadya wasimba ona mukadzi yakuita sei akutanga kutoti blinga kunze akutotsotswa kunze andokona saka kuri kuti zvinhu zvezvo zvinoda loko kana waita munhu wako zvinoda loko plus 2 imba inonamatirwa mamarriages edu anonamatirwa kuti aramba akamira anonamatirwa saka unopanonza mumwe kuti anzi saka rudo rwamwari rekuti anzi tirambe chinamatira mumarriage yangu indoreva kana iri yechokwadi ichangoramba iri yechokwadi aiwa chinhu chese chinotosimbiswa zvafana munhu wakarima kumunda wakasasa fertilizer hakuna chaunokohwa asi wakaisa fertilizer futi urega kusakura futi unokudza sora zvakanyanya chikafu chinosara chiri pasi kurova tinofanira kuti wakaisa fertilizer usakurira zvakanaka saka kurova kuti guidance yemba inodiwa saka tuti panokanda loko panoitwa lokusenda ipapo tinobatsira matambudziko akasiyana-siyana yevamwe varume vanenge vaita tina simba mumba zvinhu zvatiri kubatsira izvozvo yesu vanoti pamba pangu hapagarike panapa pamba pangu hapasi kugarika zvinhu zvatiri kubatsira izvozvo vanhu vari kushandiswa maspiritual husband nokushandiswa kuti varume zvakaranditeka vamwe shandiswa kuti vakadzi zvese zvitiri kubatsira kumasparks business risiri kumuvha zvakanaka tiri kubatsira like mazuva ndakabata vakomana vemafoni mutauni vatengesa mafoni nanaamai ndinoita minamato yebusiness iri kubatsira vanhu mumashops kuti zvinhu zvifambe zvisinei mangwana zvino ende zvinhu zvatiri kupa vanhu kaminamato usinei kuti mangwana unozoaffecta you know that usina kana kuti mangwana uzonzi enda chakati saka zvinhu zvakawanda zvatiri kubatsira mukomasparks asi chiripo chandakatenda nechekuti zvandaita inini munhu akatoya paground achiita zvinhu zvatiri kuita hatikwanisi kuzvitora kuti mukomasparks chiuya muone zvataita paground panapa kuti unenge atopora nenga aita zvakati asi vanhu vari kukomborerwa vanhu vari kuitwa zvakanaka naMwari. Aiwa mashoko makukutu ari kubva kuna Mutumwa Masango ameno mukuru mungawana ine mamwe mashoko ekupedzisira mungataura isusu tiri kuti isusu vanhu vabate panoponesa Mwari avaitire zvakanaka ende inokuti ndine profesa yandakagara ndichipa pamashure kuti ngatirambe chinamatira nyika yani yedu yeZimbabwe iitwe zvakanaka naMwari yes nyika yedu yeZimbabwe ida kunamatirwa hatisi kuregedza kunamata although tichiona mapostori vanga variko kuState House vachita sei vachinamata isu hatisi kumira kunamata tiripo panapa unoziva kuti tine shungu nenyika yedu kumasparks asi ida kuti inamatirwe because ndakaramba ndichiratidzwa ndichioneswa guti reudema richibva kumabvazuva richipinda munyika yeZimbabwe kureva kuti pane zvipingaidzo zvanga chinzi zviitike munyika yeZimbabwe saka ticharamba tichinamata kuna Mwari kuti Mwari atiite zvakanaka kumasparks zvimwe zvacho kunamata haisi kuti tirambe tichionekwa kuti reroya ndiri panapa asi tiri kunamata in silent nditeka takanyarara asi tichitaura naMwari kuti guti ratiri kuona rapinda muno guti ratovamo munyika muno guti iro ratovamo munyika yeZimbabwe guti rebreak iroro asi tidaura pachinamata kuna Mwari kuti Mwari atiite zvakanaka atibvisire guti ripi iroro. Alright. Thank you very much Mutumwa netime yenyu. I'm sure kuti this podcast ichabatsira vanhu vakati wandei kuchinja life dzavo
vachaita mamwe madecision vachiziva kuti no izvi zvakanaka izvi zvakashata. Sure. Tinokudai singaite kuti tinge tine vanhu vamwari pakati pedu vanenge vachitidzoreredza nekuti tonhodzawo mwoyo pane zvinenge zviita pane zvinenge zvichisangana nemhuri yeZimbabwe. Ndava kutendai mutumwa. Aiwa, ndotenda kwazvo. Mhuri yeZimbabwe tanga tichikurukura namutumwa panapa, ndofunga mamushongo nanhamba dzawo dzanga tichiisa tanichidzisa because mutumwa vanobatsira ende vanhu vakasiyana siyana, vanhu vakawanda singaita kuti richa vachitaya kuti toita sei kuti tione kubatsirwa because vanenge vachisangana nezvivira zvonzi chii, zvivira vanhu zvinotyisa zvokutaura zvezvido kuti vanhu vamwari vange vachiita sei vachivabatsira. Saka unoona kutaura zviri bad about vanhu ivava vachingosatoita problem, but musi wanoita dambudziko wanoita problem, ndopa watatsvaga this video kuti akomana kandakambonzwa chinzi ndinobatsira zvakati ndinobatsira zvakati. Saka isusu tinoona nzvimbo dziri kure singaite unotoona una France na UK na America patinouya namaprograms akadai pavanoita matambudziko ndo vanhu vanokwanisa kuvabatsira yavo, ndo vanhu vanozobata vanhu vachikwanisa kuwana help. Saka kuna vamwe vanoshora kuti havafani kuita sese but isusu hatimire kuzoya navo because ita kuti vanhu vaita se vakwanise kubatsirika, vanhu vakwanise vanoshora mukomaspaksika dzimwe dzacho dzitori ng'anga. Ing'anga nemaprofita vazhinji vachitaka vatarisa ing'anga nemaprofita ndo vanenge vachirwadziwa. Hati tikukuziyai namutumwa. Anyway, don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us on all social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter. Don't go to DJ Sparks ZW. With that, we're out.